Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So ndakanzwa nyaya iyo ngevamwe mukoma vainge vachiti ivo vakarovawo amai vavo. Inini mukoma ndiri murume uye ndine makore 20 years ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri muno munyika yeSouth Africa. Ndinoshandawo uye ndichigara pane rimwe prazi. Ndigere zvangu nemukadzi uyo wandigere naye, but iye mukuru kwandiri because iye ane makore 30 years. Upenyu hwatiri kurarama upenyu hwakaoma because most of the times tinenge tichingorwa tichingonetsana. Kubva zvandakatanga kugara naye, inini handina kana kuzombogara ndadzokera kumusha because iye anongogara achienda oga. Munongozivawo kuti kana ugere nemukadzi iye haungazotarisiri kuti ange achizoshandisa pay yake. Saka most of the times ndini ndinobva ndazongotora kamari kandinenge ndiinako, kana kuri kunzi mumba kana muine zvinenge zvichishota, zvekare ndini ndinenge ndichingotenga. Uye zvekare nevabereki vake vanowanzokutaura neni vachindiudzawo kuti vanenge vasinawo chikafu, saka ndinobva ndazongovatumidzira mari iyoyo. Saka ndinoona kutoti zvinhu izvi zviri kuitika ndo zviri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kuenda kumusha. So I have been staying with ye kubva zvandakauyawo muno muSouth Africa. Pandakauya muno muSouth Africa ndainge ndiine makore awo anokwana kuita 17. Ndo patakasangana ipapo ndokubva tachizotanga manje kugara tose. But upenyu mukoma handidi kukunyeperai, upenyu hwakaoma. Saka pandakateerera confession yamukoma ivavo vekurova amai, ndakabva ndafungawo nyaya yangu iyo iri kukonzeresa kuti upenyu hwandinorarama unge uchizova upenyu hwakaoma kudaro. Zvakaitika mukoma ndezvekudai: naamai vangu tainge tisinganyatsokuwirirana zvakanaka because amai vainge vasingadi kuti inini ndinge ndichiita zvechikorokoza. Saka amai vainge vachida kuti ndinge ndichienderera mberi nechikoro because ndainge ndichiendawo kuchikoro chemagetsi ndichidzidzirawo magetsi emotikari auto electrician. So mukoma ndakabva ndazorekedza kuenda kuchikoro kuya, ndokubva ndazotanga kuita zvechikorokoza because mari dzainge dzichitobudawo makore acho iwayo. Zvekare ndikabva ndazotanga kuwirirana nevakomanawo avo vandainge ndakakura navo. Saka vaiti paya kana vakabva kumakomba waitoona kutoti mari vanenge vainayo. Saka naamai takabva tazotanga kunetsana. Ndokubva ndazosvika pakuvatuka. Ndakavatuka amai ndikabva ndati, muri muroi, why musingakwanise kungotendawo kana ndikauya nemari, because I was someone ainge ari very responsible. Ndaitiwo kana ndikabva kumakomba ndaibva ndatengawo zvemagroceries kuitira kuti vabereki vangu vange vachifara, but amai vaibva vatanga kundituka. Saka zvakandirwadza, ndikabva ndati amai imi muri muroi. Saka pandakataura ipapo kunyangwe sekuru hanzvadzi yaamai yainge itoripo, ndokubva ndatanga kunetsana nasekuru. Saka amai vakabva vazoti ivo sekuru vaisafanira kuti vange vachizonetsana neni, but vakabva vazondituka. Vakabva vati mukupenyu hwako hwose kunyange ukanzi wabata mari yakawanda sei, mari iyoyo haimbobvi yakakuitira zvine musoro. Saka mama vakabva vazoisa chituko pamusoro peupenyu hwangu. Ende nanhasi uno mukoma ndinoona kuti chose chandinenge ndabata ngachimbobudiriri. Kunyange mukadzi uyo ndichizosvika pakugara naye, ndotonase kunge mhepo yacho iyoyo ndo yakatondituma kuti ndinge ndichigara naye because mukadzi wacho anoita kunge ngozi yechichewa chaiyo. Hasha dzacho dzaainadzo because iye kunyange ndikambozama kuti ndinge ndichirambana naye anototi zviri nani kuti ndinge ndichikusiya ndakuuraya. Kandinoti kana ndikacalculata ndakatarira makore ake, ndinobva ndaona kuti zviri nani kuti tinge tichirambana because mukuru kwandiri, but iye anoti zviri nani kuti unge uchizofa. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo kuti nyaya yangu ingagadzirisika sei. Nditori nemhepo inonditevera. Saka mhepo yacho iyoyo ndo inokonzeresa kuti zviya pandinenge ndiri muchechi ndinobva ndabatwa nerimwe simba rekuti kunyange mufundisi ndinenge ndichinzwa kuda kumurova. Mhepo iyi ndo iri kukonzeresa kuti mukadzi wandigere naye, even though she is way older than me, but anoramba kuti tinge tichirambana. Apa iniwo ndinoda mwana, iye manje anotondiudza one on one kuti hazviite kuti ndinge ndichiita newe mwana because uri mwana mudiki. Zvino mukoma kusvikawo rini ndisina mwana, vezera rangu vatovawo nevana, vezera rangu vari kuitawo something, but inini kana ndikatarisa upenyu hwangu ndinoona kuti I'm not going anywhere. Ndinongodawo kungokumbirawo kuti kuna naamai variko kunze uko, kunyange vana venyu vakakutadzirai
zvinenge please musazoisa zvituko pamusoro peupenyu hwavo, because right now I am suffering. Apa baba naamai vangu vose vakashayika. Ndakazotadza kuenda kurufu rwababa because baba vangu vakashayika. This was last year, ndisina kana sent, ende panguva yacho iyoyo mukadzi uyu wandigere naye ainge achangobvawo kumusha, saka ndainge ndakamupa mari yose iyo yandainge ndashandirawo ndichiti tichaenda tose kumusha, ndobva ndanomubvisirawo tsvakirai kuno. Saka pakadai ndozvifambisa sei, vamwe ndo vari kuti chingoenda paguva raamai vako wobva wanova kumbira ruregerero, vamwe ndo vanoti taura nehama dzaamai then wobva wazodzikumbira ruregerero. Please assist me, ndiri mwana womudiki, handina kana chandinoziva. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Please ngatizamai kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyo mucomment section. Please vana amai, sechikumbiro chake mwanakomana uyu, please musazoti paya kana kuri kunziwo kana mukatsamwitswa nevana venyu mobva matanga kuva curse. It is not a nice thing, because mwana anozotambudzika. Learn to forgive your kids, because kunyangwe yeyu mwanakomana anoti each and every day ndinogara ndichingochema kuti ndakatuka amai vangu kuti muri muroi. Pakaipa. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano paplatform penyu kuti ndinge ndichizoreururawo izvo zvandakaita. Mukoma, handina kana kumbogara ndakafungidzira kuti zvipuko zviriko, but ndikuda kungoudza vedare renyu nemhuri yose yeZimbabwe kuti munhu haarove mukoma, ende zvishuwa munhu haarove. Zvimwe kuda kutokupai kwandiri kutoita confession iyi pamwe ndo kutotanga kutopenga kwangu kwandava kutoita, because inini ndiri munhu uya wekuti ndinokipa mamwe masecrets mukoma, masecrets ekuti kana ndikamavhendenyura kudai anenge achityisa, but ndangonzwa hana yangu ichingonditi taura mushure mekunge ndatorawo mafone numbers enyu. So mukoma, zvakaitikawo kwandiri ndezvekudai, ndakati ndauya kuno kuSouth Africa ndopandakabva ndazoona chipoko cheumwe mukadzi uyu ainge ari munext door wekumba kwedu. Saka mukadzi uyu mukoma, ndakabatiswa umwe muriwo, ndikabva ndanzi muriwo uyu ndikuda kuti unge uchizonomupa mukadzi uyu. Saka ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonomupa muriwo iwoyo, but even though ndakazoenda ndikabva ndazonomupa, but ndainge ndatoudzwa kuti muriwo iwoyo hanzi wainge wakarara wakasokwa mumvura yainge iine mushonga. Saka mukadzi uyu akandipawo mushonga iwo, mukadzi uyo akandipa muriwo iwoyo, naiyewo ainge achibvawo kumaraini ikoko kwandinobva, but akazoshayika. But mukushayika kwake anongonzi akarohwa nezvinhu zvainge zvisingaonekwi, achingoridza mhere. Saka I suspect kuti akatorohwa nechipoko chemukadzi iye uyo wacho waakauraya. Saka akabva azondipa muriwo uya mushure mekunge vanetsana, because vakanetsana titori kurwizi tichiwacha hembe. Saka panika kunetsana kavakangoita, because mukadzi uya wacho akazondipa mavheji aya. Iye munin'ina wake ainge achidanana, because munin'ina wacho ainge achidanana nemurume wemukadzi uyo waakazourayisa. Saka ivo vakabva vazorovana tiriko kurwizi kuya, then ndokubva tazongopindirawo nyaya yacho tichitira kuti vanhu vasazokuvadzana, because uyu ainge aine pamuviri inomurota. Iye anenge achiti makandiurayireiko mwana wangu, iye anoti pamuviri paainge akatakura hanzi painge paine 4 months. Saka takati taita kuti vasaramba vachingorovana, tichitya kuti uyu wemimba aikwanisa kuzokuvadziwa, then ndokubva azotora hembe dzake akabva azodzokera kumba kwake. So later on manje, sezvo inini ndainge ndichiwirirana naye, ndopandakabva ndazopiwa mavheji. Uyu mukadzi uyu akatouya pamba pedu akabva ati mavheji awa ndikuda kuti unge uchizonomupa. So ndakabva ndazotora mavheji aya, but ndikabva ndamboramba, ndokubva azondipa mari yaakandipa yainge ichikwana iyo kuita $50. Ndo yaakanditi mari iyi apa pamba mukoma zvinhu zvainge zvakaita kusunga, because tainge tichitochengetwawo nevamwe mukoma, but panguva iyoyo mukoma vainge vatova nezvimwedzi zvakati wandei vasina kana kumbogara vakatitumidzira anything. Ndo vakazoita kuti ndinge ndichizouya
kuno kuSouth Africa. So panguva yacho mukoma pamba painge pasitomborina kana anything chekuluma, ndakabva ndazotora mari iyaya. Akabva azonditi mavheji iwayo ainge akambosokewa mumvura yainge iine mushonga. Ndakubva ndazotora mavheji aya. Usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndatya kuti ndinge ndichienda kunomupa mavheji aya mukadzi uya. Bhedi mangwana acho mukoma ndopandakabva ndazopfuura nekumba kwake, ndikabva ndamunyepera kuti mavheji iwayo ndainge ndamatema kugarden. Akabva amatora, but akatombodhauta akati, iwe une shuwa kuti uri kubva kugarden? Ndikabva ndati eye. Ndokubva ndamupa. Saka akabva angotora mavheji aya ndokubva amabika. Saka zuva richizononyura mukadzi uyu ainge atoshayika achingopupuma furo. Mukoma takatomborarama kwemakore, but nguva zhinji ndaingoti kana ndakarara so ndaingovhunduka. Even by the time pandakazombotizira ndozvakazoita kuti marriage yangu inge ichizoparara, because ndaingokaruka ndavhunduka kudzamara kuti vangu vachizoti vainge vachida kuti ndinge ndichizoya kuno kuSouth Africa. Saka ndakati ndauya kuno ndakambotanga ndichagara navo, vakabva vatoona kutoti zveshuwa zvavainge vakaudzwa nehama dzemurume wangu kuti inini ndine dambudziko rekupota ndichivhunduka chainge chiri chokwadi. Vakabva vati vainge vachazofamba neni vachienda neni kumaprofita, but ndinoramba because ndinotya kubatiwa kuti izvi ndozvandakaitiswa. Saka ndava kuno kumukoma ndopandakazoona chipoko chake mukadzi uyu. Ndakatongomuona zvake akatotakura mwana, but ainge akandifuratira. At that time ndainge ndabva kunotenga chingwa, hwainge huri usiku, I think kuma 28. Saka ndava kudzoka ndichibva kuspaza kuyakweya ndopandakabva ndazoona umwe mukadzi uyu ainge akamira pagedhi repamba apo pandainge ndava kugara at that time ndichisheya neumwe musikana. So ndainge ndichangotangawo kungogara pamba paya, ndikabva ndati ameno pamwe ndoumwe munhu anogara pamba ipapo wandisingazivi. Mukoma ndakazoti ndava kuda kusvika padhuze naye ndopaakabva azotendeuka, akabva azotarisana neni. Ndikabva ndatomuziva. Kamwana kake kakabva katanga kuchema, kamwana kake kakati katanga kuchema ndokubva kabhururuka kachiuya kwandiri. Ndikabva ndaridza mhere, ndakaridza mhere, then vanhu vakabva vazotanga kubuda vachiti kochii. Ndikabva ndazonyepa kuti pane vamwe vakomana vainge vangokaruka vamira pamberi pangu vachida kunditorera foni yangu. Vakomana vaya vakatsvakiwa, but havana kana kumbogara vaonekwa. At that time ndainge ndisingadi kuti vanhu vange vachizviziva kuti ndainge ndaona chipoko. So ndakazonopinda mumba mukoma, but ndainge ndichingobvunza nekutya. Saka kubva ipapo mukoma kusvika pari zvino chipoko chake ndinotochiona. And by the time pandainge ndichigara naye musikana uya ainge achitoti yei vasikana zvamunoita usiku zvinotyisa, because hanzi dzimwe nguva ndinotomuka ndobva ndatogara, ndobva ndatotanga kutokurukura nemunhu uyo waainge asingaoni iye, but inini ndainge ndichitozviona ndichitokurukura naye mukadzi uyo watakaurayisa. Saka ndiyo confession yangu, but mukoma ndinotya kuti ndinge ndichizoudzawo vekuziva kuti ndozvandakaita. Ndinotya kusungwa mukoma, and handidi hangu kusungwa. Zviri nani kuti chipoko chake chinge chichindiuraya than kuti ndinge ndichizonofira kujeri. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we. Hei pakaipa kupa munhu muriwo wakambotanga wasokewa mubhaketi rainge riine mvura rakazara mushonga. Iwo bva watogamuchira for $50 wototengesa upenyu hweumwe munhu. Pakaipa. Ndikidza iti vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini womukoma ndiri mudzimai uye ndine makore 37 years ekuberekwa. Saka paprice apo pandinoshanda tinoitawo zvekurima mapotatoes, then mabutternut nezvimwewo zvakangosiyana. Saka ndinoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika last year. Nanhasi uno mukoma I know kuti zvinhu zvandakaita izvi zviri very wrong. So handizivi kuti mukadzi uyu ndingaita sei, ndoenda here ndonotaura naye ndonomuudza kuti ndini ndakakonzeresa kuti ange achidzingwa. Saka zvataiwanzokuita ndezvekudai, taiti paipai patinenge tava kubva kumunda taibva tazoisa mapotatoes muzvibhaketi zvedu izvo zvatinenge takaisira malunchbox zviya zvimabhaketi zvimwe zveacha, vamwe ndo vanotoya nema20 liter buckets. Tobva taisa mapotatoes imomo sezvo tinotongogara tatongopinda mutrack, then isusu hatizosechewe, but vai vanenge vachibuda mushedi ndo vanozosechewa. Saka tinozoti kana tasvika kumba then tinobva
tazotengesa mapotatoes aya tichimatengesera maSomalians neavo vanoita zvekubika makota. So mukoma iyi ndo yaitongori system yatainge saka izvi ndo zvatainge tichingoita tose tinoshanda kumunda, but murungu manje akazoti iye ainge ava kuda kutanga kubhadhara vanhu ma500 rands vanenge vachiuya kwaari vobva saka murungu manje akazoya kwandiri one day akabva ati ndoda kuti iwewe unge uchizova ziso rangu, saka each and every month ndichange ndichizokupa mari because I know kuti kune vanhu vari kundibira mapotatoes. So mukoma ndakabva ndanyarara, kana murume handina kana kumbogara ndakamuudza, ndakabva ndazoendesa mazita eavo vacho vandainge ndichitengesa ndichiti ndo vanoita zvekuba mapotatoes. Saka vamwe vacho vandakanyora mazita avo vakangotanga kungosuspecta because umwe musi mushure mekunge ndaudza murungu kuti nhasi uri kufanira kuti unge uchingoya kuzotisecha, ndakati ndatora mapotatoes ndikabva ndazoonekwa nomwe mukadzi mapotatoes aya ndava kumateurira pasi nguva dzekuti tainge tava kunochaisa. Saka iye akabva angonyumwa ndokubva azoudzawo vamwe avo ainge achiwirirana navo ndokubva varasa mapotatoes aya. Saka murungu paakazoya nechimudhudhudhu chake akabva ati ainge achida kutisecha tose, ndopaakabva abata umwe mukadzi uya aine mapotatoes mubhaketi akabva atopiwa mari yake. Saka inini ndakabva ndazopiwa 500 rands. Murume handina kana kumbogara ndakamuudza, kunyange mari iyoyo ndakatongoishandisa muchinyararire ndisina kana kutombomuudza kuti ndo zvandainge ndaita. Saka mukadzi uya iye akatongofungidzira kuti yainge iri bad luck yake, but it was not bad luck mukoma. Ndakatoita zvekutomutengesa iyewo nevamwe vakadzi vatinoshanda navo. Saka vaya vakabva vazondibvunza kuti ko manyumwiswa nei, ndikabva ndakuti ndakangonzwawo kumwe. Saka vaya vakazondibvunza kuti ko chii chaita kuti munge muchinyumwa, ndokubva ndangovaudza kuti I just felt kuti zuva iroro murungu ainge achazotisecha. Saka ndizvowo zvandakaita izvi mukoma last year, but mumwoyo mangu ndinonzwa kuti mukadzi uyu ndakamutadzira. Saka handizivi kuti ndezvipi zvandinofanira kuti ndinge ndichiita. Ndomukumbira ruregerero here mukadzi uyu, kana ndikamukumbira ruregerero obva azonditsvakira vakomana vobva vazondikuvadza because ari kukangawaya mukoma, because at that time ainge achigarawo neumwe murume achitodyiwa zvake nemurume iye. Saka murume uya paakangoona kuti uyu haachashandi akabva atotanga kutogara neumwe mukadzi. Murume iye ndiforomani wepaprice pacho ipapo zvekare pandinoshanda. Saka ndinotya kuti anokwanisa kuzonditsvakira matsotsi because location matinogara ndo zvatinongoitirana pachizimba kuti kana iwo ndikanetsana newe then kune zvimwe zvavakomana zvekuno kulocation zvinotongoti kana ukatongozvitengera kana doro zvinotoenda zvobva zvatonokurovera munhu uya waunenge uchida kuti zvinge zvichikukuvadzira. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Pakaipa ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Yei.